Zanu PF yazoya nenharo manje awa yava kufoseredza zvinhu zviri kunzi nevanhu azviiti nokuti akuna kuti vakupinda vachiita marallies aiwa ekuimbresa the new currency inonzi the zig aiwa asi vanhu kunyange zvakadaro vanhu vari kuita a stiff resistance vachiti aiwa kuna zvakadaro we are not going to adopt it. Satapinda mashoko abuda muzara nhasi ndopari kuti bva subscriber ulike wotena on the bell icon. Samanenge pachinzi in a statement Deputy Secretary for Information and Publicity Zanu PF Harare Province Comrade Lengoud Chingwere said they urge people to embrace the ZIG so as to build a brighter future for the nation. As we continue on our journey towards economic prosperity under the Second Republic, we are proud to introduce the Zimbabwe Gold Currency ZIG, a game changer for our nation's economic growth and stability, he said. This means that the value of your money is protected and you can trust that your hard-earned savings will retain value by using ZIG. We can stimulate economic growth, create jobs and attract foreign investments. Mashoko ari yatogopana pane Zanu PF as a promise achiti aiwa mukakwanisa kuimbresa kana kuaccepta kana kushandisa ZIG ndo mafavors amunowana ayo. Ameno muri Zimbabwe munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa yava confusion kuvanhu nokuti aiwa vanhu vava confused manje nokuti tinoona kuti Zanu PF ndiyo iri kufamba ichiroma campaign chiti aiwa vanhu ngavashandise chi ngavashandise ZIG kuti nyika idevelope. Asi tinoona kuti kunyangwe aiwa nevamwe vakuru aiwa Idi Mnangagwa paakaflasha $800 aiwa kude the 80-year old man vanhu vakashamisa zvanzi aiwa vamwe vari kuita macampaigns ekuti vanhu adopte ZIG asi ivo vanhu vachiflasha $US. Saka zvinongoratidza kuti aiwa vanhu vanobva valuza confidence mune new currency. Saka chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pezviitiko izvi zviri kuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Aiwa pinai comment section wedu musangano subscriber ulike chimotena on the bell icon.